Tete zita rangu ndinonzi Simba, ini ndiri chef, pastry chef. Vaya vanospecialize in anything chiri related to flour. Saka ukaona flour waona ini. Pandakapedza course yangu ye4 years kuculinary school, basa rakatanga kukava. Ini ndaida kushanda kumahotera epamusoro-soro. Asi ndainge ndisina working experience chero zvazvo ndaigona basa. Saka ndakazopindawo pane imwe confectionery shop mutown ndikatanga kuita basa randaiziva. Basa randinenge ndakatraina kwandaidainiwa ndichidana. Shop iyi yanga isina kukura in terms of space ne footprint panomira giants confectionery industry. As shop yaitengwa mani zvekuti taigara tiri busy. Zvinhu zvakaita semabanzi nechingwa zvaitopera vanhu votoita kumira muline. Maproducts aingoti achibuda muoven vanhu vaiita kubvutirana chaiko. Chero vamwe vemashop aitengesa zvokudya vainge vouya kuzohodha kwatiri. Kana vari vezvikoro hatichatauri. Secret yemurungu wedu Jones ndaida kuiziva kuti iri pai, nokuti kutaura chokwadi ndakuita analysis dzangu ndaisaona difference yakanyapa maproducts edu nevamwe vave confectionery industry. Machef aitoshanda kune macompetitors edu ndaiva ndakatodzidzawo nawo musame class, vamwe vari mberi mbichena. Chandaiziva training yeCulinary Academy imwe chete chinenge chizosiyana iye experience yako muindustry. Kuti Jones aiva akagadzira zita, saka vanhu vainge votevera zita. Vashandi vese vaiva apa taisvika vashanu tese tiri mabakers. Head chef aiva mukoma Alan, ndivo vaichipa zvekushandisa for the day. Tobva tatanga basa achiri mangwanani kuitira vanoda kuzotora maorders avo vakurumidza vamawana. Saka pakarwa mukoma Alan vakambopiwa sick leave, ndini ndakasara ndakabata matomu epabasa. Nevamwe vangu taishandidzana zvakanaka, hapana musi watakambotaudzana zvakashata. Kana taitadzirana taigadzirisana murunyararo. Ndingangoti muchidimbu taive a healthy working relationship. Chero Jones murungu wedu anga asina basa nezvakawanda, aingoda kuti basa rake riite zvine unyanzvi uye zvisina wastage mukati. Aiwa taibata basa, indaizengewo ndobika makeke kumba nekusaidi. Saka ndaida kuti ndikamboti shande ndobatanidza neyandakaita makeke ndobuda kunze, nokuti machef ari mudemand pasi rese. Kungava kuma-first world countries, kuzvikepe, kuma-resorts, kwese kwakangosiyana-siyana. Saka ndaive neclear plan yekuti ndichibva paJones ndonotsvaka 5-star experience ndichifamba ndichienda. Ko ndaidawo kuti mhuri yangu itewo life yakanaka. Zvagara kana tichishanda, tiri kushanda kuti vana vararame upenyu huri nani. Asi mukushanda umu ndakanotisa chinhu chiri strange. Jones aisada kuti fridge inochengetwa zvinhu zvakaita sana bhata ivhurwe nesu vashandi. Aida kuvhura ari iye. Uye mvura yataishandisa kumikisa ma-ingredients ndiye aitipa. Waizogona kusanganisa neimwe, asi yekutanga ndiye anenge akupa. Zvekuvhura kwefriji ndaisava hangu nebasa nazvo. Strange nokuti imwe neimwe nzvimbo ine mutemo yayo. Kudai nesitreshe vashandi vaivambomubira beno ndosaka aiva vigilant. Ko ini ndaigozvitsvakirei. Kuculinary school tutaive vatidzidzisa kuti kana uchida kuenda kure noupenyu, office or politics dzekubasa dzisinga affect siyana nadzo zvamuchose. So ndakangozviudza kuti munhu should mind their own business. Takachovha zvimwedzi, umwe musi kwakauya big order rechikoro chaida kuzomukira chichienda kutrip nevana vechikoro. Paive nebasa, so ine team yangu takarongana kuti tomukana 2 AM kuti tikwanise kuita order iyi kuti igotorwa on time. Jones murungu wedu akati he was not an early band. Miviri yake inomurwadza nokudaro aizoya kubasa time. Makizi acho ndakatonopiwa kumba nekuti murungu aisiya akiya pese. Ndakatoenda kumba ndipo pandakazvifunga kuti taive takanga makusiya taburisa bhata yekusanganisa neflour. Bhata iyi yaifanira kuva at room temperature zvisina kuita zvigodogodo zvine ice. Jones murungu aingakoshwa kubudisa plus aiti muviri wake unomurwadza, saka ndaimunetserei kumumusa kuti auye kubasa kuzovhura fridge. Sezvo kiye mcoldroom ndakanga ndini naye, ndakapiwa ndakafunga kungonovhura kuti nditore bhata rataida kushandisa. Tichinovhura fridge kudai, kuona mubhaketi riya rataisipiwa mvura yekusanganisa ma-ingredients mainge mune ruoko rwemunhu. Ndakavhundutswa nazvo ndikavhara nekukasika. Ruoko urwu rwaive rwakanyikwa mumvura yataipiwa kuti tishandise. Ndakafunga kuti ndakanganisa kuona ndikati regai ndivhure fridge ndinyatsotarisa kuda zvimwe. I was imagining in my head. Ndakavhura fridge iya, this time slowly. Ndizvo maive neruoko mubhaketi. Jones aita zvemushonga, ndosaka vanhu vaitsimbirana mushopu vachida kutenga maproducts. Kwaiva kusagona, asi mushonga at play. Saka vanhu vaidya mvura ichituna. Rwaive ruoko zvaro, asi handiti munhu wacho ainge afa.
zvichireva kuti chava chituna. Ko ruoko uru Jones aiva ari wanepi? Ko the rest of the body aivaisa pai? Ndakaona kuti zvandaona zvauzoda kundinzwisa musoro, ndikati regai ndipfuure nekwamukoma Alan ndichivaudza mashura ndainge ndaona. Ndakasvika kumba kwamukoma Alan ndikawana vava nani chose. Ndakatsanangura zvandainge ndaona mushopu. Mukoma Alan vakati vaizviziva, ndizvo zvainge zvavarwarisa, vakatozobetserwa kumachechi. Mukoma Alan vakanditi ndisangwadze murungu mutema kuti ndaizviziva, nekuti akazoziva kuti ndakuziva anozondikuvadza, nekuti secret iyi aida kuti isabuda zvamuchose. Alright, secret taizodhila nazvo later. Komvura yechituna haisi health risk kuvanhu here? Kokuzeza mufiriji nezvinhu zvinoshanda everyday. Ndakanzwa kushamiswa nazvo, asi ndaida kuact as normal as possible kuitira kuti ndisachenjedza Jones. Ko zvinonzi ka usanyengedze nyamukuta kuzvara uchida. Jones murungu akauya akati acharangira achisiya usabata. Ndakamoti kuda pamwe ainge aneta asi aiva asiya bata. Akaratidza kushushikana nezvandaitaura, asi ndakaramba ndichingotaura same story ndisingachinji. Asi mukati mehana yangu ndaigaya hura chaiyo ndaive ndisingazoudzi munhu. Munhu angadisa vanhu tsvina shuwa nokuda kwekuda mari. Chero basa raipera ndataura chokwadi. Chero basa raipera ndataura chokwadi zvaive nani, nokuti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Saka ndakazonoripota anonymously kumapurisa kuhealth department. Mangwana mainspectors akauya nemapurisa. Jones akamboda kuramba kuvhura firiji achiti personal property njanenjana, asi mapurisa vakauya vari prepared, vari search warrant. Zvechokwadi ruoko rwuya rwakawanika. Jones akatorwa nemapurisa for questioning kuti atsanangura kuti ruoko urwu aive ari wanakupi. Vehealth department vakavharisa business iri. Nyaya iyi yakatombonetsa munews nemapepa newo. Paive nerunyereko rwekuti Jones akanotenga ruoko urwu. Paive nerunyereko rwekuti Jones uyu akanotenga ruoko urwu kumamotician vaya vanenge vaita maaccident osanganisa nemishonga yakasiyana-siyana. Imwe yokudanda kukwezva vanhu mubusiness rake. Jones haana kugara mutirongo kwenguva yakareba. Hatizi kuti akabhadhara chokomumwe here kana kuti, asi business rake harina kuzombomuka zvakare. Akabva atobhuroka. Building yake yatova flea market, asi matenants haagaripo. Zvinhu zvemushonga hazvina kwazvinoenda. Temporary solution inozokupa mapermanent problems. Inda kushanda kuzvikepe. Mukoma Alan vakazopora vakaenda kuCanada. Tiri kuzama kuti vamwe vatakashanda navo vateverewo kwatiri upenyu usanduke. Ndiyo nyaya yatawana. Vanhu vanobata mushonga. Pane umwe andakadzwa kuti kwavanogeza nezvituna vanotoita zvekutobika pachopipa panozara, kwai vanobika nemvura yezvituna. Zvinhu zvinoitika munyika zvakaoma, vanhu havasezi kubata mishonga. Tete ini ndasvika pakuneta, pamwe ndinopotsa rufu, asi pandakapinda muclub iyi yemarich aunt handina kuziva kuti zvine mhiko inotora kurema. Ndiri mudzimai anogara kuCape Town, ndabvisa mimba dzinokwana kuita 12, iri mhiko yandinofanira kuita. Ndakauya muno muSouth muna 2019 ndichigara nehanzvadzi yangu. Kuuya kwandakaita ndakauya ndichida kuita attachment nokuti ndaive ndiri kuUZ. Ndakati ndashaya attachment, brother yangu akati uya uitire kuno, ndokuuya kwandakaita. Ndauya ndakatanga basa rangu, asi muridzi wekambani iyi aive mukadzi zera neni. Takawirana Tete akangondida nekuti ndiri munhu ari smart uye ndiri slay queen. Akatanga kuenda neni out for lunch achida kundiziva, kusvika andiudza kuti aive asina kana chikoro Tete. Ndakatanga kugaya naye kumba kuti kana munhu akaita sabosi vangu asina chikoro, saka ini ndiri kuitei kuchikoro. Ndakatanga kufunga kumusha, ndikatanga kuverenga vandaiziva vakaita 4 years vari kuuniversity. Vapedza ndikaona kuti hapana chavaive nacho, vari kutoshanda mabasa asingatomboenderani nezvavakaendera kuchikoro. Ndakati ntaenda out nabosi, ndakavabvunza kuti vakapabuda sei kuita mari 23 years. Vakati life haidi kupusa, especially kune vakadzi vakanaka sei. Ndakavati mikana iripo yakawanisa kuti uite mari, chinongodiwa kuti ushinge chete. Well, ndakati ndinoda mundidzidzise kuita mari yamunotaura. Akati ndichaenda newe somewhere, asi musimbe moyo. Ndakaenda Tete ndikanoona umwe mudzimai, vakandiudza life yangu kubva zvakaitika kwandiri ndichiri mucheche. Ndakapiwa mira randakanzi imagic mira. Mira iri Tete rine mufananidzo wering pakati, asi nechekumucheto ring ine kasaini ketriangle. Ndakanzi ndinotaura zvandinoda kusanganiswa nevarume, uye ndakanzi ndinozonyengwa nevarume vane mari chete. Asi ndakanzi handifaniri kuroorwa. Ndakatanga kupa mawishes angu, ndikasangana nemurume aive nemari akatanga kundirojera imba. Hanzvadzi yangu yakambonditsamwira, asi zvakashaya basa. Ndakavaudza kuti handichadi chikoro, ndava nemari.
ndakugara ndega uya mukadzi akandipa ring akandidana akati ndinoda kuti uite mimba kana waita mimba yaane 3 months uya kuno. Ndakaita asi shamwari yangu ndakaiudza akati ita zvese zvavataura. Ndabata nhumbu yaane 3 months ndakanopiwa tsono ndikazi ndibvise nhumbu iyi ndichizvibaya netsono iyi. Ndaifanira kuzviita imomo mushrine. Nanhasi kana ndave kuda kuita sacrifice ndinonosvotora mimba ikoko. Pandinenge ndichibuda ropa kudaro ndinenge ndichitsenga mushonga. Pandinopedza ndichidzokera kumba ndinoita vhiki ndichirwadziwa. Pandinopora muglazi munobva mabuda mari. Kumhuri kwedu vanotemba neni tete asi havasi kuziva tsekwende yandiri kupindana naye pakuita mari iyi. Ndanoita tete ndarwadziwa asi kuti ndisiye zvinotora life yangu. Ndine mari asi handina mufaro. Irega ndirege kutaura zvakawanda. Mainzwa nyaya iyi. Anobvisa mimba ndo inenge iri sacrifice yachona asi vari kuti ivo vaneta asi zvinokosta life yavo vakada kuzvisiya. Saka looks like apabudiki amene kuti masolution acho anenge achifamba sei. Aiwa ndinokutushuwirai zvakanaka muve nezuva rakanaka. Ndatenda.